Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Chingamidzai zvakare vatariri veSly Media TV. E, inini zita rangu ndinonzi Simbarashe wekwaZvidza Mukanya. E, sezvandambotaura e, dambudziko revakomana anonzi Malvin e, Soya nemudzimai wake e, tabva tabatwa zvakare ipapo ipapo nasekuru Ndudzo vachibva vati huyai nevazukuru kunoku tivabatsire e, tasvika patateguru Ndudzo e, kuti vatsanangure dambudziko ravo e, vabatsirwe natateguru Ndudzo. Zvino tamirira kuti tipinde mudare. Regai tinzwe kuti e, tateguru Ndudzo e, vanobata tsono here e, vanodhila sei nedambudziko revaviri ava uye uyu ava nevadzimai anenge 6 achingosiyana navo vese vachirwara nechirwere chimwe chete icho. E, regai tipinde mudare tinzwe kuti zvakamira sei. Muchira muti kwazi waita seguruvu ramai. Kazi waita seguruvu ramai. Haiwa ndiri mutano muchinda. Kwakadini kunhumba kwaunobva? Ah, nani. Haiwa ndiri mutano mukaranga. Kwakadini kunhumba? Zvino aiwa munondiziva ini? Aiwa kwete. Makambondiona? Aiwa kwete asekuru. Ai. Ai. Zvino kana usina kumbondiona iwe muchinda nemukaranga, kurevedza nekureva kuti randichapanda pano nerandicharividza ndiro richava dare rako. Nogara ndorevedza. Imi machinda ndimi mauya nemapwera. Ndiro changamire. Ndiro vhuramai. Muchinda iwe Tateguru. Tateguru. Machinda imi mauya nemuchinda uyu nemachinda angu emudare. Tateguru. Uyu muchinda uyu ane rombo rakanaka machinda kuti midzimu yake iri kuramba hosha yaakapuwa muchinda uyu. Muchinda uyu hosha yaakapuwa akapuwa hosha yekuti aite chibaya vakaranga. Munonzwa randorevedza machinda? Wakapuwa hosha muchinda yekuti iwe uite chibaya vakaranga. Ndoriringidza kuti nemhaka yei ndichiri panda rakadaro. Mukaranga wako ndewechingani uyu? Chitanhatu. Zvinochitarisa woneka muchinda uri kuti kana iwe uchinge unopanda bonyo ponyo nemukaranga waroora mukaranga auya panhumba. Mukaranga iyeye unotanga kuchirika mwedzi rusingaperi. Sandiro here nhai muchinda? Machinda. Tateguru. Zibambo rako riripi? Baba ukubereka. Baba vangu vari kumusha kwaMurewa kwavari. Nhai muchinda. Mukaranga wako uyu. Watava wechingani nhai machinda? Wechitanhatu. Wechitanhatu. Vakaranga vako iwe vese vaunopanda uchiisa panhumba, hosha iyoyo inoturuka. Sandiro here nhai muchinda? Asika hosha iyoyo ichituruka yakadaro nhai muchinda, iwe wakabarwa zibambo rakabara iwe rigere riripo richitekaira. Pawakarisuma wakarisuma herei rikagoti kudini? Pekutanga tateguru ndakavasuma ndani mudzimai ah, vakangomutambirawo zvekungoti unenge uchingoti ah, ndizvo tisingazive bhozi mumusha toziva kuti kana muri mumusha ukange wava nemudzimai mudzimai akasvika pamba anopfuura Muchinda ndatini? Zibambo rako iwe waripanda warirividza. Chii chigere chiripo nekuti ndiri kuringidza akuti kwaugere iwe uri mune rimwe dunhu, zibambo rako riri mune rimwe dunhu. Nekuti ndiri kuringidzaka pane mazwi kana nemashoko agere aripo pakati pako nezibambo rako. Ya, ndizvo zviya tateguru. Machinda. Tateguru. Machinda, ndimi mauya nemupwere uyu. Tateguru. Mariona dare rake? Ndiri kuriona, tiri kurinzwa changamire. Kana ukapanda mukaranga akauya panhumba, ndo raunorevedza repasi chigare kuti aiwa anoriitirwa mupururu ogachirwa mumusha. Zvino iwewe sei uchiti vako vakaranga ukavapanda vakauya mumusha havana chikaranga chavanoitirwa chekugachirwa? Ah, tateguru panotondinetsawo ipapo tateguru, kuti sei zvichidaro? Haufanire muchinda kuita mukaranga. Midzimu yako, midzimu yako ndo iri kutoramba. Wanga uchifanira kungoti mukaranga wese wawaisa panhumba woparara, mukaranga wese wawaisa panhumba woparara. Asi iri nhaurwa yehurombwa hugere hurimo mukati memusha, hwanga hugere huripo hwakateketererwa pamusoro pauri iwe, kuti iwewe ndiwe unofanira kuita chibaya vakaranga mumusha. Matateguru ndosaka tavatsvaga kuti tomubatsire tateguru. Nhai machinda, kana mhaka kana iwe ukapanda mukaranga mukaparadzana, mukaranga akaenda nembwiri, mbwere ikanokurira ikoko kwayaitekaira ichienda ikoko, ringava godo here ringaita kuti pave nekukanganisika kwevapweri? Ukaroora ukaparadzana nemukadzi, mukadzi akaenda nevana, zvingaita dambudziko rekuti vana havafanira kunge vachikura zvakanaka? Hazvifaniri kudaro nekuti mwana hapana chaanoziva. Zimai rako nezibambo rako vageresani? Mai nababa vari pamwe chete here? Ya, vari pamwe chete, but kugara kwavo ndekungogara vachinetsana chete. Muchinda, chiri kutokonzera izvozvo ndechekuti zimai rako rakabara iwe riri kutorevedza kuzibambo rako kuti aiwa, ngatinadzurudzirei kuti vapwere vararame zvakanaka, nekuti iro zimai rako riri kutoona kuti munhumba ndirimo zvangu asi munotsva hamugarikikei. Sandiro here muchinda? Izvozvo zvichategura. Zvino ndiro dare rako muchinda iroro, ndiro dare rako iroro zvarakaita. Mitombo yakarongwa mumusha mako imwe yanga ine nheketwa dzekuti iwe unofanira kupota uchipanda vakaranga vachiparara. Zvino midzimu ndo iri kuramba, panozongoita hosha yekuti vakaranga vanongochirika mwedzi kasingaperi vonda. Kupedzesera vamotekaira akuti aiwa zvipano ndazvitadza. Zvino kana iri hosha yevakaranga nhai muchinda, pavakaranga vese vavaita ivavo vangani vasangana nehosha idzodzo? Ah, pandakatanga zvinotisa pane akarevedza mukaranga iri pasi chigare muchinda. Pandakatanga kuzviziva pandakatanga kuzviziva pamukadzi wechifive nemukadzi wechishanu newechi6 newechitanhatu. Saka vamwe vese vaienda nemhaka iyi. Ah, zvaitondinetsawo tateguru. Ndiyo mhepo muchinda iri pauri iyoyo. Vakaranga unavo vatotekaira unavo vakaranga. Ko anouya mukaranga achikupanda usiku urere ndeupi? Ndeupi mukadzi anouya usiku kana makarara muri kuhope wamune muchirota? Ah, ndinongoita zvekurota tateguru. Dzimwe nguva ndichisangana nemukadzi. Ndorandiri kurevedza kuti ndeupi mukaranga anouya iye achikupanda usiku. Handizive manje ipapo kuti ndeupi, pamwe pacho unonge wasangana nemunhu muroad Munzira. woona fesi iri yemunhu Chiso chichiramba chidzoka chiri chemunhu waumboonana naye. Muchinda, ndiyo mhepo iri pauri iwe iyoyo. Irombo rakanaka muchinda kuti usvike panguva ino mumusha mako musina rinda rine chekuita nenhaurwa idzi. Kundwa randorevedza iyi kushingirira nekuvavarira kwako iwe muchinda ikoko, kushingirira nekuvavarira kwako kuti aiwa ini ndinoda kuita nhumba, asi uchinzi haufanire kumisikidza nhumba, ndo kwakuchidyara bope rekuti aiwa zvataakuchipanda pano hondo ngadzichisimuka. Kana hondo dzasimuka uchasvika chete pakugara usina vakaranga, nekuti kana mukaranga wekutanga akaparara, wechipiri akaparara, wechitatu, wechina, pane angazoda here nhai machinda kuuya kuti ndingade kunozodomara ipapo iwo marinda arimo mumusha? Zibambo rako muchinda riri kuziva nhau iri kuitika pauri. Unonzwa randorevedza randopanda pano muchinda, handipande mabhodo kunyange ungave naro zibambo rako riri pano, tinorirevedza. Anogara nababa wako ndovaudza. Kupanza tateguru. Naimi machinda, kana mukwere akasangana nematambudziko aya akauya kwauri uri wezibambo akakurevedzera, iwe woti aiwa harina mhaka, iwe woti aiwa zvaapanda mukaranga auya panhumba, zvaauya panhumba mukaranga handichamuitire chikaranga chekupfumbisa musha, handiti mbwerei kapanda mukaranga, mukaranga anoitirwa mupururu here? Kana aitirwa mupururu mukaranga iyeye, mukaranga otsiga gate, gate opa zibambo roshamba, otsiga gate opa zimai, opa madzitete varimo, opa madzibaba mukuru nemadzibaba mudiki vanenge varimo mumusha. Sandiro here nhai machinda? Koseiko zibambo rako iwe muchinda risingapande iroro? Ah, tateguru, panotondinetsawo ipapo kuti sei zvichidaro. Ungasvika nemudzimai anongoti aa tazviona, tawaona varoora, tawaona, zvotopera zvakatodaro. Saka iwe pachako hauna kutanga pano muchinda kutekaira uchitekairira nhau iyi. Ndinoona ndoringidza wopinda nemizvipfugamo, ndoringidza ndoona magodobori nemitombo nemitombo, wakadasvanga yakawanda, ukahwira yakawanda muchinda, asi hosha iyoyo iri kuramba ichikura ichienderera mberi. Ndizvo zviya zvitateguru. Saka vaikurevedza vaiti yaibvepi hosha iyi? Hondo iyi. Ah, Waimbondireva waimboti ndinoda baba wako naamai vako pano. But pamwe pacho ndaiti ndikaenda baba vaibva vati handei. Amai vaibva vati "Ah, ini handikwanisi kuenda. Muchinda ndati zibambo rako rinoziva nhaurwa iyi. Ndikupanzwa sekuru. Iyi zibambo rako rinoziva nhaurwa iyi. Nekuti iro zibambo rako iwewe muchinda ndiyo nhungamiri yemusha sandiro here muchinda? Kana iri nhungamiri yemusha chinokonzera chii kuti iye akundwe? Chinokonzera chii kuti aite musiya papfupi padambudziko rako riripo? Ah, panotondinetsa tateguru ipapo. Ndashushikana. Tarisa kuti musana wako wakaparara uyu. Musana wako muchinda wakaparara. Bonde rako raunotoita nevakaranga vapenyu vanotekaira mugigwa. Asi kana richiuya kuri kurukope tsuro unoriona riri bonde rakagwinya. Uri kushandiswa muchinda. Une mukaranga wawakarevedzerwa pauri kare. Asi mukaranga iyi nhau yake yanga iri pakuti mukaranga umwe nemumwe mupenyu waunoroora iwewe anofanira kufa kuti mhiko dzemutombo iwoyo dzizadzisike. Unonzwa randorevedza? Asi zvino midzimu yako yakubvumbamira ikati aiwa haringapandika iroro zvarisingafaniri kuchipandika iroro paakuchimuka gadzo rawakuchiona iri ndo musakani uchiona zimai rako nezibambo rako vachipokana nekupesana sezvawarevedza kurevedza kutivo vagere varipo kuziva nekuti kuziva ikoku ndo kunopa kuti vaite mvonga mvonga mumusha unonzwa randorevedza Hey, mumwe unenge worevedza kuti aiwa ngatisunungurei mupwere ngatitekairei nemupwere asi vobva vanoita makaraziona anei vonomukirana asi kumukirana kwavo ikoko hakuna maturo hakuna nebasa rese muchinda chikonzero chii zibambo rako riri kuziva Munonzwa randorevedza machinda randopanda pano handirevedze mabhodo zibambo remuchinda riri kuziva zibambo remuchinda riri kuziva pamamupanda muchinda mamboringidzana neni pamakamupanda mamboringidzana neni zvino zvandiri kupanda pano izvi ndimi mandiudzira here kwete changamire tinogona kuvabvunza changamire kuti zvikurehwa ndisu tavaudza here aiwa kwete eh, uye kuti ivo sekuru avo eh, munovaziva here kare nakare aiwa ndinovaziva totoda kuvaona eh, amen ambwe zvavari kutaura kune murume uyu zvingava zvabva kwatiri asi zvandiri kurevedza pano mabhodho here sandizvo here zvamatekairira naiwe mukaranga sandizvo here Kwakungoti aiwa ndakagarira nhumba yangu asi hosha zvadzaakuramba dzichisimuka ndaakutora nhava dzangu ndibudewo munhumba nekuti ndingafe ndichifira risi rangu. Ndizvo zvasekuru. Ndiri kukuringidza akuti wakamira nerukumbo rumwa chete. Ndizvo zvasekuru. Iwe kwaunotekaira uchienda kuzvipfugamo unotoudzwa kunzi aiwa mupinga uri kuroiwa mumusha mawaroorwa. Sandiro here? Ndakambozvinzwa sekuru. Dare riri pauri mwanangu harisi rekumusha kwako harisi rako iroro. Riri mumusha mawaroorwa ndio mune hondo idzodzo. Asi handingarevedziwo zvangu kana kuringidza kuti ndingana ndingana nekuti nandu yekuzoisa ruzha kana kuzoisa mhirizhonga. Tinokuzivai kuti muri varoorwa mumusha. Iwewe nezimwene rako mese muri varoorwa mumusha. Zvino kana ini ndikarevedza pano randinenge ndapanda kana mazenge mava kunze hamucharingidzani kuti mamuka sei makadini hamuchatsikidzani nekuda kwekuti iwe unenge woti aiwa apa ida ndichanonokorwa rutsoka apa ida ndingaitwa randingaitwa sandiro iwe muchinda. Une runyora rwawakatemwa pamusana pako pa unonzwa rwandorevedza une runyora ruripo pamusana pako apa runyora ruriko here? Ai. Ya, pane pawakamboenda wakamboenda baba vakauya zvikanzi eh, pane kwandaenda saka mutengo wakapiwa hanzi ndikuti ndikutemere musaziva kana mukutsinga kana muchibungugara musaziva kutsinga zvikwanise kubata kana ndozvawakaita zvinhu Akubvuma tateguru. wakachitemera. Revedzesa ndinzve, handina chandondonzva muchinda, ndati une runyora ruri pauri. Vakanditemera mumusana nemumaoko. Anorevedza tateguru kuti zibambo rake parakauya kwaari rakamuti pane kwaratekaira, saka rine mitombo yarauya naro inoda kuchekwa nyora paari kuitira kuti kana paringe paita vanodaitawo mhimbo dzavo kana uroyi hwavo havafanenge vachimukunda. Ndipo pawakanga uchipingwa ipapo kuti hapana anozokwanisa kufa akapinginura mhiko dzakateketererwa pauri. Unonzwa randorevedza? Ndikupanzwa tateguru. Ko zvino hosha dzakubva kupi kana iwe wakaitemwa runyora uchinzi aiwa nderwekudzivirira? Zvino hosha dzakubva kupi ko nhai mwanangu? Ah, tateguru, handichazivi manje. Wapabari vatana tateguru, kuti makatemererwa nyora dzekunzi hapana chinozouya chakaipa chinofanira kurwisa ndizvo? Eh, ndizvo zve. Asi matambudziko ndo ava kusangana nawo kubva pawatemererwa nyora idzodzo. Ya. Saka matambudziko akubva kupi? Urwere unofanira kunge usingawanike, panofanira kunge pasina kana dambudziko. Ndizvo. Saka matambudziko akubva kupi iwe uchinzi wakatemererwa nyora dzekuti usawane dambudziko? Ah, nditione ngadziko ipapo. Kumashure kwemhiko idzodzo ndo kune mhiko machinda Tateguru. Yarakapanda zibambo iroro kwarakatekaira kuti aiwa panhumba hapafanire kubuda moto usiku, panhumba haparidzwe muridzo, panhumba hapatswiwe, hauburike kunze kwenhumba usina kusimira. Rakasvika here kwauri shoko iroro? Kuti hamubude panze nemoto, hamufanira kuridza muridzo pamba, hamufanire kunge muchibuda panze musina kupfeka. Ah, ipapo ndingade kunyepa kana ndinga ndikambopanzwa, asina kupanzwa wanga asina mataura. Ei, ndo pandoda iro zibambo rako ipapo kuti ripataure, ripadai. Baba venyu vanogona kupatsanangura kana variwo ipapo, nekuti waita mwana ugona kungotinzwisisa. Zimai rako nezibambo rako ndo rinofanira kutsanangura ipapo kuti chii chigere chiripo. Zvino hondo idzodzo ndo dzaakupa zvakare kuti zimai rako nezibambo rako vasagarisane zvakanaka, nokuti patova nemini mini riri kuitikawo mumusha imomo pamba. Nonzwa randorevedza? Ndikupanzwa. Saka vanenge vachiitana kuti aiwa, ngatinadzuruse izvi, ngatinadzuruse izvi, vachifuratirana. Ndo pari kukonzera mhirizhonga. Iwo panonetsana zimai rako nezibambo rako, vakambokurevedza here kuti chii chinegere chinge chichiitika pakati pavo vari vaviri, kana kuti waone chaunoona here? Ah, hapana chavakambondirevawo, but nyaya yekuti but ivo vanombonetsana, ndikamboda kuti ndiwadzore, amai vanenge vachiti uri kureverera baba wako. Havangakuudzi muchinda zveminhumba mavo nekuti iwe uri mukwiri. Mukazodzwa nyaya dzababa naamai dzemubedroom kuti ione kuata mwana, saka amai havagona kuzokuudza kuti mwanangu nababa wako dambudziko radiri kubva apa. Asi nhau idzodzi idzodzi ndo nhau dzacho idzodzo. Zvino aiwa muchinda, ndiro dare rako rawateka iri raiwe. Handingarevedzi zvekuti pfuma yako yakasungwa, aiwa, izvo izvo sandiro, iwe uri kuzvionawo wega. Handingarevedze kuti aiwa une jambwa rekupuwa mhaka dzisi dzako, izvo izvo hasi sandizvo zvandingaserorevedza izvozvo muchinda. Unonzwa? Asi uri kuzviona zviripo izvozvo, asi sandizvo zvakusimudza kubva kunhumba kwako kuti upande vapoteri kuti usvike pano pawasvika. Inhaurwa yekuti waakutya kusara usina mukaranga, noti mukaranga akuda kuenda kunhumba. nekuda kwehondo dziri kuitika paari, hosha dziri kubata dzichiitika paari. Ndizvozvo chaizvo tateguru. Kwakateka here handiti unopanda mumwe? Enda ndinosara kutsvaga mukadzi here? Ah, tateguru ndakutongoona ndatoti seko chenyika hapana kuti ndichaita sei because wandapanda wacho wese anenge achingoenda saka ndaona ndikati ndosvikepi ndichidaro. Paida ndozvaunoda izvozvo ndingazviziva ini. Ah, ndozvido tateguru but zvanga zviri kutondinetsawo. Zvino kana riri barika handiti unovaunganidza vese here panhumba? Zvino kana wongoti waona mukaranga auya panhumba. Ai, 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 ai. Wochaya naye ai, rupoto womusiya woenda wouya zvakare wochaya izvozvo womusiya achienda wouya wodaro achienda kuuya wodaro achienda unozviziva here muchinda kuti kunze kune ndambirira hosha yepabonde shura matongo saka paida ndozvaunoda ka izvozvo aiwa handitozivi tateguru asi chakonzera wachiona ndikupanzwa tateguru harisi zimai rako muchinda rakakubara ringanzi ndiro rinopota richiuya richiita bonyoponyo newe sandiro Ndavasa mai vako kubereka vanopota vachiuya vachirara newe unenge uchirota une mukadzi. Ndikupanzwa tateguru. Unonzwa randorevedza muchinda. Ndikuzvinzwa tateguru. Nekuti ndoringidza vamwe kana voripanda vanenge vorirevedza kuti aiwa zichinda chinda iri zimai rakabara iye ndo riri kuda kuti kara muchinda asapande vakaranga. Iro zimai rouya richimuita muchinda. Pane vanofamba kwamunoenda uku, pane vanenge vachitaurawo kuti iwe dambudziko rako rikubva pana amai vako ndone vachirara newe vasingatoti uroore. Ndizvo zvicha zvitateguru matauro azvaitwa kwandaimbofamba. Saka zvino muchapa imhaka ka iyo. Mucharipa machinda, mucharipa. Ko munenge muchitekaira kune vanenge vachiita rupandasango. Vanowanzorevedza vachipanda mabhodo iwayo vazhinji vacho ndevezvipfugamo. Asi woringidza kuti ravanenge vapanda iroro vari vezvipfugamo hausi kuringidza here kuti vari kusimudza mhesaniso? Sandiko here nhai machinda akupumha zimai rakakubaya uroyi? Aiwa ndikoko tateguru. Unofamba uchipumha mai uroyi nekuti ukaenda kusina amai vako kwaunozoendera ukazvimirira iwe ukasvika kanzi amai ako ndonokuroya iwe unokwanisa here kurambira munhu wacho akuudza izvozvo ah, zvikwanisike tateguru asi iwewe paunodzoka neshoko riri kumusha amai ndovatova muroyi wako ndizvozvo chaizvo apo hazvisiri izvo nhai muchinda Pawakanga uchitemwa runyora nezibambo rako, zimai rako ndorakanga rakabata zvanza here zvako kana makumbo kana kukubata musoro kuti rara ndikuteme runyora? Aiwa, saka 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 ndikarevedza kuti iwe nezibambo rako ndimi makakonzeresa makaroyana mega uchariramba herei nhai machinda sandiro here randiri kupanda pano randorividza ipapa tateguru tichiuya pamusoro itateguru ndivo kuringidza mm, pataita hurukuro naye zvimwe zvacho zvanga achitotaura zvanga zvichirerekera ikoko kwamuri kureva chaiko muri kureva nemo chaimo chaimo mamborevedzana naye ndamborevedzana muchimuferefeta eh, eh, ndiro eh, zvino imi pamunoferefeta munenge muchitetekera raanopanda iri randiri kupanda pano machinda nderekuti muzive kuti mukandiona ndichipanda matare angu handina anenge andirevedzera munonzwa randorevedza kunze kwamunotenderera uku munosangana nezvamaona zvakasiyana siyana kuti imimi pachenyu munenge musingavimbe nematare nekuti munenge muchiti aiwa vematare ava vanopanda rimwe risingapandike ramusingazorevedzi imi aiwa ndiro changamire saka zvino imi ndimi mandirevedzera here yati here ava nevapwere vava nayo kunze kana kuti muitsuro yamukira mumakumbo tsuro yamukira mumakumbo aiwa Vari kurinzwa. Kana nemi ndakunyisai. Chokwadi tateguru. Machinda. Ndonhaurwa yako mwanangu, wakapara mhaka. Makapara mhaka. Makapara mhaka. Zibambo rako ndo randinoda iwe. Ndoro zibambo rako iwe. Ndo randinoda zibambo rako. Zibambo rako ndo randinoda. Asi kuti kana zvaitwa neveropa rako, iwe unobva wadzimaidzwawo kuti usaone rakajeka ramangwana ka. Zvino kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinoita sei? Kwadzinomhanyira. Zimai rakabara iwe nhai muchinda, naiwe mukaranga iwe mupwere wako kawo. Matambudziko mangana waringana nawo iwe pachako mamwe ekuti jinda rako renge risiri maari pamupwere uyu. Kubva ari munhumbu, kunyange pawainge uchirevedzwa kunzi ungada kunoenda kune vezvipatara nekuti pane chiga chairevedzwa cherufu pamupwere yeniwe, kunzi aiwa mupwere haana kugara zvakanaka, unogoona iwe kutekaira ukanochekwa kune vezvipatara. Sandiro here dare iroro? Asi mese imomo wakapukunyuka. Kana iwe wada kuti umupande nekumuparadza mupwere uyu, ko paanongobuda ka mauri womusiya koparara. Muchinda komana. Naiwe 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 mukaranga. Naiwe mukaranga. Uyo mupwere wako muchinda komana. Mwana mukomana here mwana wenyu? Ndo bambo vacho ava. Kune kamwe ka ndo kadikiwo kari kuseri kwako. Unonzwa randorevedza? Une kako kahondo kako kari kuseri. Uri kuringidza kuti randakupandira pamupwere wakasangana naro iwe usina muchinda uyu. Ndizvo zvasekuru. Vari kureva kuzvinzwa zvataura sekuru. Vari kureva chokwadi. Vanokuzivai. Kundiziva vandizivi asi ndizvo zvaiitika. Zvino aiwa. Unondiudzawo ini. Zvino aiwa sandiro ramateka iri iroro. Ndangoti uzive kuti nekwauri ndodarika ndosvika. Ah, tibatsirei zvokwadi asekuru. Unotoriwo zvakare nemwaka yako yaunoterevedzerwa iwewo kwako inonzi haifaniri kudarika uri pamuchinda. Nenguva yenyu munotorevererwawo nevekwenyu kuti kusvika panguva yakati hafanira kunge achigara nemurume, anofanira kunge asina murume. Ndizvo zvasekuru. Zvino aiwa harina mhaka. Dare rako guru rakaberekwa pamuchinda wako kurevedza kuti kana ndopanda dare iri machinda mese muri muno handichamapatsanuri. Handichamapatsanuri matare aya. Chikonzero uyo mukaranga kana auya munhuma anenge akubvumbamirwa nemidzimu yemumusha maauya. Saka uchiona mukaranga wako akapara mhaka iwe uinaye kana ari matare edu isu epasi chigare kumachangamiri nekumasadunhu, mukaranga wako akapara mhaka iwe haaende kunoreverwa pfuma yemuripo wemhaka yaapara kumusha kwake. Ndiro inoreverwa mumusha mani maroorwa imomo, ndo pasi chigare iroro machinda. Saka rangu riri kuti dare remupwere uyu ndicharipanda ndakaribatanidza nere uyu, ndichamasiyanisa pakumapanda nekuti havasi vedupo rimwe chete. Asi kana ndakunonhadzurudza sunganidzo yenhumba, ndiye ndakunobata mukaranga uyo, ndakunorwa nemhepo idzodzo dzotambira uko kuti nhumba iyi isazoparare zvachose machinda. Aiwa, simbisai musha, simbisai mweredzi dzisunungurwe dzizotaurawo kumberi kuti aiwa ndakapuwa. Ndakubvunza muchinda ndikati paida ndora unoda rekuti watora mukaranga wauya naye panhumba, wapanda bonyoponyo naye womusiya. Wotora zvakare mumwe, womusiya, wotora zvakare mumwe. Ukarevedza kuti aiwa tateguru ndo matambudziko andisimudza akuti ndisvike pano. Sandiro here nhai muchinda? Ndosaka ndambopandawo rekwake kuti urizive. Ndatokunyeverawo ka ipapo. Saka pandichapanda nhaurwa iyi ndichaita mupanda rumwe chete, nhumba yenyu yobva yasara yakasimba. Unonzwa randorevedza muchinda? Une vapwere vangani? Wana ndine watatu izvozvo. Ei, varipi vapwere iva? Two wacho wana Vaviri vacho. Vaviri vacho wana amai. Amai venyu kuberekani? Wana amai vangu kubereka, vamwe wacho, mumwe wacho mumwe chete ari kuna amai vake wandakaita mwana. Ei, randoda kukugadzirisa pano muchinda. Randoda kuumba pano machinda mese makatetekera. Iwe muchinda uyo mupwere uyo sandi wako. Ei, zvino ndiye mupwere waunaye panhumba waunotumawo kunopanda moto, ndiye waunotumawo kunotora mupando uchikura unaye. Chiregedza kuzofa wakabatwa nemweya wakaipa wekuti kuzogara kwako iwe nemupwere uyu richava mhirizhonga pakati pako nemukaranga, motadza kugarisana nekuda kwemupwere wako. Tai wanga aende kumusha kwavo, handichengete mupwere asi wangu pano. Ukaona wapanda iroro muchinda, wapara mhaka neni. Chikonzero iwe ndenda kunadzurudza, ndakupfuma ndokuchenura, wogwinya, waakuwana simba rekuropodza itwotwo kuti uchiparadza wega nhumba yandenge ndakuumbira pano. Kana ndakuvakira imba yako haufanira kuzoipwanya iwewe, nekuti wandipa basa rekuti ndikugadzirire musha wako. Mushure mekugadzirira musha ndakutotange ndakugadzirira futi dambudziko. Saka tategura kutaura kuti mwana uyu ndiye aripo izvezvi waunaye, ndiwe unokwanisa kutamba naye nekuti hautambi neasipo. Saka sezvo aripo iye ndiwe unogona kutuma tichero chida foya kuti nditorere moto undibatidza. Une mapadza mangani nhai muchinda waripira mudare rangu rino? Mapadza angu muchinda ekukunhadzurudzira dare iri akakurisa zvekuti kana ndada kumarevedza unofa usina kwekumawana kuti uripire. Unonzwa muchinda? Zvuru zviiri nechidimbu izvozvo. 2500. Asi zvino iwewe kana wotanga kusagara zvakanaka nemuchinda uno, ndiye ndakudawo mapadza angu. Saka zvandinoita, ndinokuvinga muchinda, chigara nevapwere vako zvakanaka, gara nevapwere zvakanaka, wovabatanidzawo vapwere, wopandawo vako, wotora vapwere vako kuzimai, wovakumbira, vouya vapwere votamba vese, uchichengeta mbwere dzako dziri pamwe chete muchinda. Iwe mukaranga ndikazoringidza zvakare waakuita rusaruro, waakuita rusaruro. Ini pano ndichinhadzurudza nhumba yako nemhepo idzo dzandarevedza dziruko idzo, wozoparadza wega musha hokoyo nei. Ndoda kuzotsika panhumba penyu neimwe mwaka machinda kuine mufaro, mauyawo pano kuzotava tateguru, hatimbotekairai ombonotsika kunhumba vapwere venyu tigere zvakanaka. Chimbouyai ombosiya bvute musha uine mupururu. Sandiro here nhai machinda? Ndiro chairo, irairo kai, irairo yakakwana yamunowana kubva kuna sekuru, kubva kuna tateguru, yamunofanira kutora muchiisa pahana penyu. Nemhaka yekuti inini handide vazukuru vanoita ruzha. Handina kuuya kuzoitisa ruzha muchinda, ndakauya kuzoenzanisa imimi vapenyu nevhu kuti mudzoke kupasi chigarei. Kana madzoka pasi chigarei, nyika yodzoka kudzoka painofanira kunge iri kubva ichibva kuna Musika vanhu. Munonzwa randorevedza? Zvino imi maakuchisiya tsika dzepasi chigarei, ndimi maakuchituvhaira kuenda kunopinda muninga. Makuchikwira nemakomo umu, makuenda kunosvibisa madziva. Zvino izvozvo kana ndakunhadzurudzirai dare renyu ratekaira, ndinoda kuona muchitarisa pasi chigare. Zimai rako iroro nezibambo rako ndinorida. Kana ndarida muchinda kana vauya kuuya kwavo kana kusauya kwavo hakunditadzisa hako muchinda kuti ndiri tekaidze asi ndiri kuti kana vauya pano ndovachenura zibambo rako nemukaranga wako panhaurwa iyi iwe uchakumbira ruregerero kuzimai rakakubara ndokuyananisai Koregedza kuva nekune anosara aine bundu. Munonzwa randorevedza machinda? Zimai rako rikaparara kana yava mhepo inoziva zvawakatadza zvese iwe uchitekaira. Mhepo inoziva. Ndopaya paunozenge wakutaiwa kombwere iyo yakusimira matsaga unenge wotanda botso. Unonzwa randorevedza? Zvinaiwa vanangu, ndoda kuti mugare zvakanaka. Ndoda kuti mugare zvakanaka, ndoda kuti mugare zvakanaka. Asi chandoda pauri muchinda, unozopandira mukaranga wako hangaiwa mbiri. Hey, ndodzida mudare rino idzodzo kuti ndisunganidze nhumba iyi. Munonzwa randorevedza machinda? Hey, hauzofaniri kupanda zvakare umwe mukaranga. Mukaranga wauya naye kudare ratateguru richapedza dambudziko rako, wozopanda umwe kumashure. Ndiro here nhai muchinda? Aiwa machinda anozviita. Munozviita machinda. Hey, munozviita aiwa kufara komuno hatisi kurwa kana nhai machinda. Hey, kutandara ka zvino tikatandara tisingarevedzerani rungano. Ko zvino mungaseka here nhai machinda mungadzane chiiko kana imi pasina rungano? Ndo chauchapanda chete ichocho zvese zvichauchashandisa mutombo ndichakupa muno mudare. Muchinda timbere parungano pano payiwa. machinda hatingakunungudzi ruteze ndokuimbirai zvakare rungano mufunda modzidza pasi chigare asi mamuuye kana nemavave nhai machinda mbira dzangu ndobva ndakuimbirai futi ngano yekuti muzive pasigare kutaura kwamunobva kana kuti pakakurwa makare kare upenyu hwaifamba sei panguva imwe chete tategura anenge akunzwa nyota nekuti anenge aita zvinhu zvakawanda imi hamhuye kana nesikadhi kana chiiwo zvacho kuti mungototatendana natategura Zvino harina mhaka machinda, ndichakupai hwire hwirewo dzangu dzemuno mudare, toona kuti achadzipwa ndiyani. Achapiwa zviwitsi zvemudare anenge adzipwa wamene kuti zvinozofamba sei. Zvino aiwa muchinda iwe ndakukupa miti yako wabva dunhu ripi Kubva kumarondera kudunhu rachief Svosve. Mambo Svosve. Aiwa harina mhaka muchinda ndichakupa mitombo yangu pano mitombo yandiri kukupa pano ndichakupa mitombo zvidimbu zviiri zvemutombo ndakupa zvidimbu zviiri zvemutombo ndichazokupa chidimbu chechitatu chekupedzisira paurapwa hwako unonzwa randorevedza paurapwa hwako iwewe pamwe chete nemukaranga wako Chidimbu chetatu ichocho ndichapanda imwe mitombo minyoro yandichakugachidza. Zvino dunhu raunobva asi andikurei kwakanyanya. Handiti dunhu rako ndiroro riri kumabvirezuva kupedo kuti hauzotadzi kana machinda ndavarevedza kuti aiwa machinda Ringidzai nempwere kuti mutombo wake wavapo ungatadza kuuya kuzotora mutombo. Kana uchitadza worevedzera futi ka nekuti ini handitadze kuzotuma machinda rangu zvakare kuuya. Ah, ndinouya tateguru ndinodzoka. Nekuti mitombo iyoyo ndiye ichida kuti ishande asi kana wabuda muno ukaenda periri kuti kwakaenda mbwa ndokwakaenda tsuro rinenge ravawo kwaari machinda eh, rinenge ravawo kwaari iroro siyandi rangu mukabuda mudare mukaenda mukaenda zvachose manzi mufanira kuzowana mitombo yenyu mudare inenge ichifanira kunge ishanda iri munyoro inenge isisiriwo mhosva tateguru aiwa ndinodzoka tateguru Zvino aiwa harina mhaka muchinda. Uya ndikupe mutombo yakupa. Dhonza muchinda. Tsenga neoreka tsenga nemupwere. Hai. Hai. Mutombo wandakupa muchinda uchasvikoudambura dambura negaro wouisa muchidziyo wouvidza mutombo iwe uchada shanga iwe nemukaranga wako Nomwa mese nemukadzi wenyu. Kana wada shanga iwe nemukaranga wako mutombo iwoyo paunenge wapera simba kuti wapera simba ndiri kukupa mutombo zvakare pano muchinda wauchange uchiisa mubota uchindinya nemukaranga mutombo iwoyo wandinokupa iwoyo hausi werupanzo asi kana ukange wasanganawo nezvaunorwisa imomo unogona kupanza hazvina mhaka. Ukaona usina kupanza zvakare harina chii, harina mhaka, hausi werupanzo. Asi kana wasangana nezvimwewo zvaunorwisa zvakasimba kupfurikidza zviri pauri, unopanza. Yangu mitombo muchinda ndinopa pajekeriri kuti kana ichinge yaenda kunokubaya kwauchaenda uku nhauro yacho inongouya yakaringidzana neni ndondii ndinenge ndakupa. Kana ikanokukanganisa kwaunenge waenda unongodzoka zvakare pandiri ndoti ndini ndakuita sei, ndini ndakupa. Sandiro here machinda? Mitombo yangu muchinda ndinovimba nayo nekuti sandiwe watanga kuuya pano nenhaurwa nematambudziko akaringana neaya. Unonzwa randorevedza? Ndosaka nuchiona mitombo yacho ndigara ndinayo nekuti ndinotoziva kuti muriko vapwere vane matambudziko iwayo. Mutombo iwoyo muchawisa mubota. Muchawisa mubota mutombo iwoyo. Muchawisa mubota, muchawisa mubota, muchawisa mubota. Iyi mitombo yangu iyi inenge yasara. Unogara ndorevedza. Iyi mitombo yangu inenge yasara. Noti iwe nemukaranga wako mucharegedza kuida svanga kana ichinge isisina simba. Unomira kumwa chete mutombo kana usisina simba, maunzara usiku wavo. Kana wadaro mutombo wangu usarasa, unochengeta. Kana wachengeta mutombo wangu muchinda, paunozouya kudare wouya nawo, kunyange ukakundika, kunyange ndingatuma machinda angu kuuya kuzokupa mutombo, paidai ndinogona kuuya kana ini mhepo ndokupa mutombo. Unonzwa muchinda? Unouya nayo mutombo iyoyo. Chandinoti uye nemitombo iyoyo sandi kuti kana ukairasa iwe mitombo iyoyo unozonzi yapanduka nekuti wakanganisa mhiko. Aiwa, yangu mitombo ndinotora chikonzero vitupa dzatwese rima havafanire kufunidza mitombo yangu. Unonzwa randorevedza? Vanozopinga makwenzi. Uyezve ndinenge ndisingade kuti iwewe ramangwana pakauya wane zenga achibhodokawo pauri kuti wakambopuwa mitombo ukadasva anga asi mitombo yacho wakarasa nekuti uchakwegura. Wozonzi aiwa mitombo yawakarasa iya ndoyamuka. Munorinzwa randorevedza machinda? Baba vanokuzoita munhu wemusha menyu kana anga mupostori kana muprofita kana ani anoti iwe une mutombo wakapiwa ndobva wamwa asi unodzosera kwayakabva. Saka miti yawakarasa iyo ndoyapanduka nhasi yakumutsa zvipi izvi. Tategura kuti ndozvimwe zvezvinhu zvandinozviitira kuti mitombo yangu ndikapa munhu ashandise inofanira kudzoka kudaro. Ndikupanza tateguru. Marinzwa machinda? Inhau yekuti ramangwana Asi kana kuine kumwe kwaunenge wakapandawo mitombo yako, ukanorovera apa uko, ukanodashanga ukarasa, kana waringanawo nazvo, ndo unenge woziva dare raunenge wakambotekaira rakakupa zviro zvipi izvozvo. Inini zvangu ndinotora mitombo yangu, ndotora ndoparadza ndega, nekuti handina mutombo unomuka, handina mutombo une ropa, handina mutombo zvakare une mhiko. Nogara ndorevedza muchinda. Eh, mhiko yandisingade chete pamutombo yangu, usaise munyu mubota rauchabvonga, usaise chigiri mumutombo. Sauti kana shuga. Kana mutombo wokudashanga otaiwa wakura wava nesimba rakanyanya, kashe ndiise chigiri, ndo mupinga iyoyo. Nogara ndorevedza muchinda. Ei, mitombo yangu iyi uchapanda hadyana yako isakamboshanda. Hari chiregenzana nei. Isakamboshanda. Isati yamboshandiswa. Ei, ndo yauchashandisa iyoyo kupongera bota remutombo uyu. Ndekunyanga muchibikira porridge. Uyu handiti uyu? Uyo unovidza. Fashaidza. Kana muchigubhu handiti? Ei, kana kuroveka. Kana kunyika. Alright, handikupanza tateguru. Unoroveka kana kufashaidza, harina mhaka iroro. Ndikupanza tateguru. Zvino kana paine zvimwe zvauchasangana nazvo mukushandisa mitombo, zvichamuka kana zvichadini, uchange uchirevedzana nemachinda kuti ndikwanise kuona kuti ndingabate nekusimudza makano nemapfumo akadii ekuti ndirwise hosha iyoyo. Kana pane zvinge zvaitika. Ndikupanza sekuru. Ndakupa mutombo wekunoshamba iwewo pamwe chete nemukaranga wako. Ndikupanza tateguru. Mutombo uyu ndewekushamba. Ndikupanza tateguru. Eh, asi haubayi. Ndikupanza tateguru. Ndebva ndiuhwire iyi, nekuti uyu ndewekushamba asi hausi wekuhwira. Una chekuita nekufa. Ndikupanza tateguru. Ndauhwira ndiwariringa yandingaupe uyu, handingaupe iwe nekuti ndewekushamba. Zvinaiwa ndo mitombo yako muchinda yandakupfumbatidza kuri nhasi. Ndizvo zvichaizva tateguru. Unogona kuvabatsira kushamba kwavo, vamwe havazivi. Kugeza. Kuti Kugeza ndokushamba. Kana muchigeza nemiti inopiwa mudare, hapashandiswe sipo, hapashande tauro. Kungoisa mvura yenyu, moisa miti yenyu mupi nechekugezera chenyu, motongogeza. Eh. Mazuva mangana? Unogeza mazuva mairi. Wembota unondinya kusvika wapera, munondinya rungwanani nekunze kwazodomara kwavira. Kuseni nekumanheru topa mudya muporridge. Ndikupanza tateguru. Kana mapedza kushandisa mutombo iwoyo, ndo pandichazopa zvakare mukaranga wako uyu umwe mutombo wechidzimai pandei ndokupa, uchashanda uri munyoro. Mukaranga wako nenda uchimupa mutombo wechidzimai. Ndikupanza tateguru. Eh, wekuti uchigeza. Chibereko chake unonzwa randorevedza. Ndiro dare rako iroro muchinda. Mbudzi hangaiwa ndokwanisa kudyiwana dzinochengetwa pamba pane dzakafanana nedzemusango nedzidiki idzi dzinenge dzipi dzacho Muchinda, hangaiwa haudzizivi iri dzinogara pano. Hangaiwa dzinofamba dziri tutu idzi dzedu idzi. Pane hangaiwa nehanga. Akutya kubatanidzwa nemukaranga muchinda uyu. Areredza kukura kwako kwese muchinda. Ndaramba muchato. Ndatomubvunza kuti dzipi dzedu diki. Hangaiwa ndodiki dzinoita ngenjiva idzi. Ndo hangaiwa. Saka iwa utoziva musiyano wehanga. Hanga ndo black ne white. Mati hanga maeza. Hangaiwa. Hangaiwa. Kana madzimai enyu andifunga tangatadza hangaiwa. Akutya muchinda wako akutya. Zvinayo munokwegura mese vanangu. Motoita mhuri muchienda kumberi. Zvinaiwa machinda. Dare rangu ndirori. Ndo pandatinda. Batsira kwamaita pakuteerera. Machinda. Tambira, bata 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 bepa rako, takura bepa. Oh, takura. Vapi? Famba naro, famba naro. Ewe, we up, up. Chipa sekuru. Apuwa chipo changu neukwere machinda. Mariona dare kuti rakachena. Ere dzange dzichiita ruzhada manga mune magwambo muno. Zvino ndapuwa mapadza. Ndagachirwa mapadza andapuwa. Andapuwa nembwere chipo. Hey. Hey.